ziko ndakaona on social media waenda kwa madzibaba Masango amene kwavaita church ku Mount Darwin. Ngozi yakabuda, right? But ngozi hainzi mushonga wengozi kuiripa nditi? Yes. But ndakanzwa pavaitaura ipa vachiti iwe ibva pano, chibva pano. Chibva pano. Isati aripwa. Yeah. Saka, how does it work? All right. I'll give you an example. Yema madzibaba ndakwana anonzi Mutongi. Anonzi Baba Mutongi. Right, hanzi ngozi isusuka. Hanzi tinombona izorodza. You watch the video. Yeah, hanzi tinombona ipaka toitaura kuti tichazokudedza. Mira timbeta tukui. Kana ta ready for you. Tichazokudedza kuti chiuya. Tikuripe. Aba wetu rakashandiswa. Hanzi tinomboisa mushelf. Toisa mushelf. Officially my imagination is wild. Ndaitona shelf ngozi chimbotorwa mbogara mushelf yombomira. Antozo yadeda se. Toiripa. So apa Mutongi aiti airipike what was he saying? No, inoripika but kana takuda. Ike zvine zviri kukutambudza but atisoti kutambudza kuti life yako iende mberi. Saka takumboibvisa ngozi yatomona ishelfa. Izvo zvauna mari. Hauna mari kana wazwa nemari. Waona mari yekuripa. Tozoturunura kubva kushelf kuti chiuya tichikupedzera. Ngozi dzemazano ka dzakunzwisisa. Ukene reason nazo. But what's your take on madzibaba Masango in Mount Darwin about ngozi? All right, madzibaba Masango, I went there on a fact-finding mission. It's the journalism observer. Icho. Chatanga self-raising. Icho. All right. Tinaye self-raising flower. So, madzibaba Masango zvavakaita. Vakangobata tsvimbo yawo. Pavati ndatiti ndiri kuimba panapa. He started singing and saying, muchaona, vanhu vachatanga kubudirwa panapa. And all of a sudden, takatona munhu akutokambaira, munhu akutochema, munhu akutomanifesta demon. Akuna manifesta demon, munhu akutotanga kutonamatiro, munhu akutanga kutorova vanhu. Bayatanga kuconfessa kuti ndiri ngozi, ndiri kuda zvakati, ndiri kuda kudii. Vavabva vari namatira kuti buda. Hold on ipapo usatoenda kumberi. Pauti vakabvara demon ndobva ratanga kumanifesta. Ngozi demon ere? Inini kwandiri kana tiri kuchechi, kune language yeko. Saka ngozi midzimu nechi kuchechi anenge ane mademoni. Animaona. But kuchivanhu it's an avenging spirit. And muri kuona. Saka let's just call it a demon. Okay. For the sake of the church. But for the sake of chivanhu it's an avenging spirit. And ukatarisa muBible unotoona kuti pane pamwe paitika nge parutika kaungozi like. Muchiza Mwari pakaudza David kuti tora vana anjazati ndiani angauraya vanhu before. Avanzi tora vana vake vasungirire vese ndokuti famine itese ipere. Yanga itori ngozi iyoyo. Saka ndopandiri kuti madzibaba Masango vakadzingawo demon. Something that Apostle T.F. Chiwenga failed to do. Aizotaura wege zvisu atidi ondo dzakwezi. Uri kweritesh. Ndoda kunyatsonzwisa pauri kuti wewe vakatadza. Has he tried to do it? Yes, I've got videos of him trying to do it. Vachiti buda mukadzi achidai anozati munhu akanyatsotrya ukanyatsoka the last desperate level yekudzinga demon ukaona pabuda aka pamunhu apa uzati raramba. Alright, saka kuchurch kana isusu kuchivanhu chichinzi mushonga wengozi kuiripa. Kuchechi ichidzingwa inodzingwa zvobva zvaenda zvachose here? No. Zvakaitwa manje papana madzibaba Masango ndo same zvatirwa naBaba Mutongi kuti ngozi inenge yakamboiswa mushelf. Because after that vakazoti hama dzake ngadziuye mushonga wengozi kuita se kuiripa. So I will direct you on the step by step that you have to do kuti muripe chi ngozi iyi. Skype papa ngozi yakangoiswa mushelf confirming what Baba Mutongi said. Kuti ukwanisa kumboisa mushelf yombomira. But this is not new. Indoenda kumatarika kwa Chief Mutasa pane ngozi mwana ibudirwa nengozi. Ngozi kana iri yechokwadi inotaura namambo. Because mambo is as much spiritual as a traditional healer. I saw as that anyone. one. Yeah. So kana iri yechokwadi inobvuma kutaura namambo. Ngozi yakatotaura kuti ndiri kuda mwana musikana wekuroora ndoda mukadzi. Ikanoti namambo aiwa hazvichabvumirwa nenyika. Tsvaga zvimwe.
ndipo yakataura mombe pakatanga kutonegotiata nayo zvazvo zvinongoitwa panana golf zvekuti unosvika kuti ndine $10 kunzi aiwa akawandisa 15 aiwa yaita shoma ngozi yakasara yapa 8 mombe yasara yapa 8 mombe vawirirana mambo mazuva aichabhadharwa ngozi iyoyo in that period ngozi iyoyo yaurayi munhu ngozi iyoyo hapana zvainoita but kana zvayataura kuti ndo zvairi kuda zvakaitwa inobva yazorora zvachose inobva yatoenda zvamuchose kana iri ngozi yechokwadi kosei because panouya when it comes for example pauri kutaura pamadzibaba masango in Mount Darwin this lady was possessed and then the fact yokuti was possessed it means it wanted to speak and even if vairambidza ko vakadii kuti itaure zvairi kuda and then obva vaipawo instruction iyoyo kuti aiwa chimbomira vanenge vada kuzotaura nayo ku1 on 1 bosi pavanhu ngozi inogona kuonererwa kosei pana mambo mutasa kana any other mambo isingaonererwi yange iri mudare ramambo saka apa inenge ichiti handisi mudare mandiri hamuzirimo because mambo muhombe kaudarika maprofita mambo muhombe handimaona saka mudare ramamambo ndo munoperera chi zvese ko inodii kutaura ngozi yacho ipapo kuti aiwa iwo waita mudiki ndiendese kwano mambo ndinotaura aiwa apa manje pana masango it's not like akaita mudiki handimaona asi kuti nyaya yacho aikwanisa kuipedza kana family ichingobvuma mastep anenge ataurwa namasango kuti ngozi iyi munoipedza so ultimately tinogona kutaura zvedu muchechi semaprofita asi vanozviziva kuti kuguma kwayo uchaenda kuchivanhu but manje kumachechi manje asina nachiremba zvakafanana nemachechi edu isusu contemporary churches ngozi inogona kutobuda ichingonzi idhimoni uchingonamatirwa obva tange zvaenda but vanhu muchipera kuita se kufa because they deny simba rechivanhu uri kuti simba rekuchechi harikwanise kubvisa ngozi here simba rekuchechi that's what you're saying no haribvise ngozi simba rekuchechi no kana painowa unoziva iwe wakauraya munhu zvikapera unonduza saka ura kuti kana waenda kuchechi inenge yamboiswa musheofu kuchechi unenge uchinosimbiswa uchinonamatirwa nekupiwa avenging spirit you look in the bible kuti payakaitika mwari akati chii David akanzi naMwari handiti enonoita se enonotora vana vemunhu akauraya akavahenga pazuva vese Mwari baachibvisa famine ende ndo patinotoziva kuti iwo ma-avenging spirit iyaya they are actually God's police why aiwaka ndakupa example mubible mubible Mwari pakauya famine pakauya denda handiti David akachema na Mwari Mwari haana kubvisa akati let's first deal with that. All right, it's now 2 minutes before the news at 9 a.m. This time check is brought to you by Surge Energy Drink. With Surge, you don't need wings. So Zigwe wewe. Anzi ngozi chi varume when the Bible says the dead know nothing. Kuti ngozi chi kana the Bible associating God with those spirits again ndo patiri kuti inzwa munzwe isu tati ngozi muchirungu inenge inzi avenging spirit it's a spirit which comes for revenge to hold people accountable and it does not necessarily mean kuti ndamai wako wanzwa zvataurwa nditachi it's the spirit of the dead aiwa ndati it's a spirit of the dead ndati it's an avenging spirit but asi munhu akafa obvious no onai ndiani azvitoshame ngozi iyi anditi it's an avenging spirit we didn't say kuti it's Zigo who is coming back to avenge but avenging spirit but ega iwe wangwa spirit yako ingaite avenge uri mpenyu kai adati it's your avenging spirit it's an avenging spirit from who ndo patiri kutika that should be God's police anurubabara we gave an example in the Bible but wona even though uri kuti it's an avenging spirit anika but iri kubuda kaichitaura chiti ndini ndinonzi Peter ndakaurawa yataura kuti I am Peter those are the actions of an what of an avenging spirit yet the Bible says the dead know nothing and we are talking of the actions of the dead. All right, not the actions. Let's hold it here. We will continue with this one next week. Tomtsvagira mfundisi apa Zigo apedzera ada kuti nyebera aiwa akuda okuti ngozi ashande aiwa aiwa akuda chimno ati chino